makadizwe tototi kwazwai kumativi mana ose enyika. As you know me, it's your boy J Mkomana akazika Mkomana kachinjira. Guys, tiri panapa pa TV yenya munofarira on the Squatter TV. And vanawariga timbori vanhu vambofamba tambopinda mumativi mana enyika. Mukufamba mutabva tabudikira tiri kwa Bora. Zuva ranhasi tiri pa Bora. Tiri panonzi pamukombami kwa Bora, kwa Juru, kwa mukombami. And shout out to Nyaguwe Resort for the caterers yekutipa accommodation to stay over at the place. So this is the shopping area, right? The shopping area. So my good people, my lovely people, chachanga tichita dombokuratidza izvi kiribidi zvidavado zvinenge zvichiitika tiri kwa Bora. Daumenda nemikurwizi kwatinozonoti tikambuka zvedu makusenseni bye. If you want to bath at the river totoza tenda barwizi. Asi kana iwo kana wanzwa uya paNyaguwe Resort manje. Super nice, super good, and super perfect. You have everything that you need: the caterers, the accommodation, the food, African trade. My guy, trust me, that one we then go on the safe side. And also we have a lot of activities: cinema, quad bike, swimming pool, mud pool, horse riding, and loads. But you know, we can start to focus on more with the Nyaguwe Resort. I want to show you more of the Bora, Juru, the whole area. And this footage kurwizi, but izvezvi tibori pa shopping center. So you know at the shopping center, my shopping centers guys, asena with those the shopping centers we have like back in the cities. Mona ndoziya kuti imi mnemtira tembori pamo izvo zvindiri pamo ndo joina city pana apa zvizipatura apa padoro monotikano monopinda netimbo rangu tobonombayabaya mabhora torova snuka tapedza tombora zvedu madrinks munotidzedu isusu vakomana vakachenjera tichingorova zvedu ma-Coca-Cola yakakura zvichitokufamba zvichienda zvakadaro. So after here tobva tamonoti tonoona drinks 1 2 3 tabva panapa ndobva ndambokurovesa around. I want to show you, but guys, this place is super nice, it's super good. Kune vaya vanenge inini anditi vanonakirwa nekufamba, you like to travel, if you pass through this place, Sakangano, just hear this name in the mind. Nyaguwe Safari Resort is the good place for you, for a stay over, for the night, for the day, good African food and then the environment, my activities, Aman, Makoma, Nrukuona boys, plus the lovely and the most welcoming people I ever see in Zimbabwe. Amana, Aribana Babaji, Pablo. So as you stay tuned and you stay with me, let's go and let's rock, let's see what's up, let's see what's going on. Wakakosha. Tikafamba mushi tonorara nhasi tiri pachimoyo kana pamafuti zvakati nomuka saka tikafamba netsoka from here but we are still here to explore and let nature be mara taumonoona chi tuma activities tiri pamukombami tiri pa growth point. This is what we do, guys. When we are here, we do this. This is how it goes. Fumatende mberi usadudutsa ndiwe wanda sarutsa tanganirere zvinonda pepuka hoiye podo usatsungutsa fumatende mberi usadudutsa ndiwe wanda sarutsa tanganirere zvinonda pepuka hoiye podo usatsungutsa fumatende mberi
uzadudutsa ndiwe